kati batike zvechopu chopu pachipamwe maZimbabweans zvakakosha kuzivisana. Dzimwe nguva ndingazokanganwa kukuzivisa muri Zimbabwe tikutambira latest update iko zvinezvi kuti mutumbi wa Comrade Bombshell Runesugeza wasumuka vabva pa Beitbridge border vabva pa Nyaradzo funeral services iko zvinezvi vamunzira vananga kumasvingo ndoko vananga iko zvinezvi ndoko vatarisa ndoko vananga mota dzavo dzakavatakura iko zvinezvi kune vazhinji vangangoda seda muri masvingo zvakakosha kungopfurawo muchipeya ma last respects sekutaura kwazvakaitwa nemhuri. Saka ndangoti ndingogara ndangokuzivisa muri yeZimbabwe musazoti majambo kavanhu vekumasvingo makuti kose vanhu musina kuzotuudza kuti zvakamira sei. Saka imimi zvamungangoita calculate ma hours kubva Beitbridge kusvika kumasvingo kuti pangada ma hours mangani munokwanisa kubatsirikana, but munovaona vachapinda nemasvingo imomo muchaona mutumbi wavo kuti ayo vageza vadzoka munyika yavo yeZimbabwe inova iyo nyika yavakarwira kubva vachiri mukomana mudiki kusvika vachembera vakwegura vachingorwira nyika chete kuti nyika ive a better place to be. So ndo update ingoripo muri Zimbabwe. Handina zvakawanda zvandingangoda kuramba ndichitaura ipapa, but ndo update yandangoti ndingokuzivisai kuti mutumbi wa Comrade Geza wananga kuZimbabwe.